mwana komana norume ya mchene tinoda kutenda zvikuru zvemakanaka tichitenda baba kutenderwa zveba kumudzoka pamberi pei tanga tiri pano mangwanani tikakuonai baba muchifamba pakati petushe makatirana izvi makukurira baba nemabasa mazhinji atinotenda baba kuti abatwa mukati petushe Jehovha wakanaka zvinoyaiwa nemasikati akanaka tinongovimba nekutenda baba kuti muripo pakati petushe makatirana sezvo makataura neshoko rakanaka kuti ako kwakaungana vaviri vanga vavatatu nezita renyu nemo munenge muripo pakati pavaishe Jehovha zvino mwari wangu tinotenda tinokudza tichiremekedza zita renyu ishe Jehovha pamberi penyu ishe tenzi zvino baba edzi nziyo dzave kuzouya tinoda kuropafadzwa nazvo ishe Jehovha zviziviso zvichatevera baba zvive nezvipo mukati mwoyedu ishe makarurama tichitenda zvikuru baba nomuranda wenyu wamamira naye mangwanani tinotenda kuchengeterwa iye baba pamwe chete nevana tinotenda baba nekuchengeterwa nagogo vamakatipa tichitenda kuchengeterwa napasta vamakatipa ishe Jesu tichitenda kuba kuchengeterwa nesangano renyu rose ishemakanaka baba tinotenda nazvose zvamunotiitira nguva nenguva rudo rwenyu baba rwamunotiita narwo rukuru chongo kururama zvose baba tinongotenda nokupa mbiri nerumbidzo nerukudzo kubva zvino baba tatenda nemuna Jesu muponesi nokumudza kwaye nokusika pere amen. Oh!
Ukonizindule zinigi male umawe
Kuzelewa uchokulisi kwa mchizi na mande kwa mtu yetu. Kupiliza kulewa kwa watu yetu. Mareki kameni ishewe jesu kwa susimisi. Obi mdano kwa jesu kwa kuse mina kwa waje. Amen.
Yeah, I can't share that. Yeah, I can't fake that.
kwake achiwoneka nalo mazwani makumi mana achitaura zvinhu zvoushe kwavanhu. Verse 4. Sena mutende navo
kusika nokushiyewa zikuruwa nipele kwaniswe haleluya amen bo mulimo nakona mna mufa nokutibana mali apana mufu mulimo wasutuka mwana waka Vamos a buscar el giro, para que para mí se tenga la...
nyengera kusina kuwa nipa kumurombo make nukumu Jehovah wata mkumurumba nukumutamulisa na kuwe mwezu mpe mkuno wake mwe mkatelo we soo uya wimwani zano ya kasi kina anti isenzi suzane nukutangwe mjehova kumuse esande nisake. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Basi tale ni chambiso
nesimba uye vanzwisise kuti basai rinoda kuridzi rinoda mwari ave mukati mavo mwebasa yedu pakushanda kwavo vakuke mwari ave muupenyu hwavo jesu ave muupenyu hwavo mwari meyamuchene ave muupenyu hwavo kuitira kuti basai rinenge kuvare veivareke kurifambisa nechivanhu kana nechibhoyi asi mutungamiriro ndomuyamuchene mutungamiriro wenamwari ndosaka vona Nikodhimo aona kushanda nenzira ivavo jesu kwaishanda navo kuwo akasvikira kwanomusikwa kati rabi tinoziva kuti imimi muri mudzidzisi wakabva kuna mwari nokuti hakuna munhu unogona kuita izvozvo zvinhu zvamunoita kana mwari asinai saka panapa vavo jesu vaita kuti vasiri varume ava vava vanhu vanoziva kuti basa iri rinogona kuitwa munhu ana mwari nuka havasi avasaita vanovega asi vapinde pabasa iri nomweya muchene vapinde pabasa iri vagamuchira simba kuna jesu vasari vachikwanisa basa vachitungamirwa nomweya muchene nokuti basa ramwari haribi chigoi haribi chivanhu asi rinoda mwari mbune mweya muchene Yeah.
Aleluia. Nós temos isso. Que te pedido. O
kuchuka mu Kristo nga so vila kuchuka mu Kristo kusiri nyote oshana kufuwa njeme bala okera chingo sundi tulase bala oshana kufuwa Just say
zifuna sojera amanda kona ujesu kona mwengele uweka mpete kosu kona ma matoma matalisha nomcha nasuna nomcha nasuna nomcha nasuna Pour le prochain film, la salle de l'Oumane. Nous glissons en tant que Amen. Amen. Hallelujah.